Tani wanzangu. Ani makasimba here? Ngana makuyi kufikira mundare. Tani wazinji. Vari vazhinji. Ndikuona mabwerera mudare. Ndikuona mauya mudare. Sasa ndikuona muna nyaya yokushukanija. Vari kuona mune nyaya iri kukunetsai. Waona udwere hwekutenderera pamwono. Ndaona urwere hwekutenderera padiki. Si mazama kuti mupatane muchibvunzana nevabare wako. Mazama kuda kuti mubatane hama dzenyu. Asi ndikubzona wenango wakuita mfunda mutako kudzoka namasure. Vanhu ndaona vamwe vakuita pfunda mutako yekudzoka mumashure. Si kuti wapatirane newe pabodzi hawasi kubzifuna. Kuti mubatirane nemi pamwe chete hawasi kudaba. Asi nonkero ndikuona iwe newa wari kuti iwepo bzikudwarisa mwana wako unozvidziwa. Asi ndikuona iwavo vari kutaura kuti zvekurwarisa mwana wako unozviziva. Handizozivi nekuti hausi kuda kuti tifambe tiri pamwe. Rigado soko nemafara wari kuronga kuti bziri kushupa pamwana wanu munozvidziwa. Ndosaka ndaiwo ataura kuti nyaya ndiri kubata kubva kare ngeyemumusha. Zvanzi ivo vari kutaura kuti imimi zvekurwarisa mwana wenyu mukuzviziva imimi. Handina chandinoziva. Uyu mbani wako. Ndinokoma sarari vakanga. Si ngabvunzise mbo iwepo paiwe mwana ari kupona. Asi ndikubvunzai kuti baba wemwana uyu ari kupi? Ameno wakandoenda nenyika since gore rapera muna March mwana uyo akukurwara akatanga gore rapera nanhasi. Si bambo wa mwana nepo nkabe kubvirana hamusi kubvirana hamusi kupatirana pabodzi. Hanzi baba wemwana neimimi hamusi kuwirirana ba hamusi kubatira pamwe chete. Asi neye pento akaronga kuti wepo unadzionera. Akataura kuti iwe unozvionera. Handizozivi nekuti hapana foni asi ndozvikutoratidza nekuti haafoni ende isusu wacho foni yake haina. Ndikhanangisa bzisi ndiye uyo ndiye mwana kuamba nkabe. Wenango wacho. Nampodi bzakuwawani. Hanzi zvakuwawai. Marwadziwa. Marwadziwa. Ehe. Sitangwa mwana anobatsirika asi kuna zviripo pamusoro padzinza rawo kuna kukoromorwa kudaitika pamusoro panyumba zawo muri kubva imwepo sekuru wacho. Eh, vanzi pane zvakaitika mwana anobatsirika asi pane kudzinza rawo kune kutorwa kune zvakatorwa kudzinza rawo. Kune mitombo yakabatiwa, mishonga yakabatwa, zvakune mitombo yakapatiwa, asi kune nhaurwa inobviya kushandisana, nhau yekushandisana, zvakuna nyaya inobviya kusenzesana. Kune nkhani yekuti wenango wari kutoita kobiri tangwa nekusenzesa uponi. Kune hanzi kune vanhu vakutoita mari nekuda kushandisa mukomana. Ndikupabva. So nampodi mhepo iya indobva yapatira pana bambo wacho. Mhepo Kuti bva bambo yabata wacho pane aende baba wacho. nematengo. Kuti baba wacho aende nesango. Kundibva tai. Si dzadaro. Si paiyo kuti mudzabvirane kuti angabwere. Nampodi kudzabwera. Kuti Tangwe muvanzi hanzi kuti baba wacho kuti muzowirirane nini hazvichabudi ba. Nekuti atodini abatwawo nemhepo yakaita kuti mwana ashandise. Tangwa akuita kuti muyi wacho ubva wamare. Kuti musha wacho ubva wangofe. Muri kupabva. Mhepo imwe ire haisi kudzafuna kuti imwepo mudzakhale pondo dzokhala muchiti miriro inge ichifungaira chinyi usi. Kuti hanzi imimi mhepo yasi kutomboda ba kuti imimi mugare muchitopwitidza utsi pamba penyu. Mandibva. Saka nkhani iri penepa inalonga bzimwebzo kuti kwa dziko rache imwepo pamuda wapira nkhani iyi kuti wabwere wakabziramba. Hanzi padzinza rawo awo pamakawapira nyaya kuti wauye wakazviramba. Sinkhani wakuronga kuti ife pano hatingabzipusi nekuti bambo wache haalibe kufa. Hanzi wakuti kuti isusu hatizvikwanisi ba nekuti baba wake haana kufa. Nekuti bambo wache ane moyo. Baba wake ari kufa akurarama. Dani anga adamwarira. Dai anga akafa. Taikwanisa kuyema yema. Taikwanisa kumira mira. Asi ungati muntu kana aripo ntu. Kana munhu aripo. Hatingakwanisi kuzvimirira. Hatingakwanisi kuzvimirira. Changwe mati mai kudhonzera kwanu. Mwepo makubatsirwa newekumba kwanu. Makubatsirwa newekumba kwenyu. Kwa murume kwamunoti mudasembiwa. Havachabweri pacho. Tsinokero ndonkhani iripo iye pona. Ndonyaya iripo. So ndibvunzeni kana mune kubvunza. Kana mune mubvunzo. Ndoda kuti mwana wangu asunungurwe. Azvibva hazvo kwaari. Ndatambudzika nhoroondo murungobata iyoyo ndizvozvo muzhinji. Asi zambuko racho rinongozi rinoda dzinza ririmo kana kuti wemumusha here. Ndoda kuataurira haasimudzi musoro zvazvi ameno zvavari kundifungira. Ende muromo iwawo kuti baba acho aripo ndakatomboupindura kuzi tangai matsvaka baba ake uye uchizi ndatsvake ndikati unotsvaka sei ari mhara. Wakabva atosiya basa, waitoenda kubasa, waitoshanda. Saka zvakamubata achiri kubasa kwaanga ari. Akauya kumusha kuhodhero zvakabva zvatomubata wese haachatoendi kubasa. Nguva nyoro unotoswera akarara kana kuti kutadza kudya zve 5 6 days aka asingatodyi chikafu. Saka inini sababa uyu amai vacho ndamira naye ndiri mukomana ndega ndiri mumusha mavo. Saka ndichida kuedza kubatsira kuti iye aone rugare kubudikidza nekunge mwana wake akafa. Ndikatomusiya zvinoreva kuti kwaakaroorwa haabatsirwi, kumba kwaakaberekwa iye wacho haagoni kubatsirwa nekuti ndini ndega ndasara mwana sisi haagoni kubatsirwa. Rigado dzikuzvibva. So imwepo ndiri kubva nkhani yani. Ndichakubatsirani. Ndichakubatsirai. Ndichakubatsirani pachena. Pachena. Pasina mupagaro. Pasina kubhadhara. Ndichakubatsirani pachena. Asi chamunaita. Asi chamunoita. Muchaenda nitsvakira nkhuku shawa jongwe. Huku tsvuku jongwe. Muchaenda notsvaka nguo shawa. Muchaenda kutsvaga jira tsvuku. Muchaenda notsvakira bakatwa. Motsvaga bakatwa. Muchatsvaka rukadza. Njera. So mobwera. Mouya. Tosunungura mhepo yakaturikwa pamwana. Tosunungura mhepo yakaturikwa pamwana. Yodzokera yoende kune wene kachiri. Yodzokera yoenda kune muridzi wayo. Mazvibva. Kana ari bambo wacho akabata inodzokera paari. Kana ari baba wacho akabata. Kana ari bambo mudiki Inongoendawo kumba kwacheko. Kana wari wasekuru ichangopinda basi mfamia ipi asi tamanganura amweni mapabvisisa pane kunango kubvunza. Hanzi pane kubvunza futi here? So vana dzatera kumwii. So hanzi munozotera kuma pamba paRegina. Tangwanya kuti pano handifambi nemutombo. Nekuti pano handifambi nekushonga. Si kana muntu akurapiwa anorapirwa pamba ndopane zvenzi pasina kutamanga tamanga mazvibva. Saka zvakwamuri manje. Tichadzokera togadzirisa toona kuti tinofamba sei. Tinonga takuda nhamba dzefoni kuti takubva kumba toziva kuti tinofamba sei. Namba tokupai. Aita. Alright. Pirigari. Mufambe bwino. Mufambe.